makani na iwe kubirwa urubirwe iko na iwe ese pfuma huku nembira dzinorira nziya nemachokwe kutobirwa tasara kuti kwatakarara naumba yacho abadziri saka chakamboenda bana ndinakomba achatofambira Aisha. Amusumbotarisa zvandiri kuona apa inini mutotarisa inini. Hama dzemunhu idzini. Ndiani wenyu? Baba wari? Wari pano. Ndio baba wari. Baba wari. Hazvina basa uya. Umwachari. Saliuya. Umwachari pano. Tatenda daidza mai wako ivi. Daidza mai wako. Timomirai. Mimi dare renyu iri. Wamunoti baba kumusoro pedare renyu. Dare renyu rine makakatanwa nemwe hondo yarinaro yakazera. Asi hondo yenyu iyika iri kubva pakuti chekutanga panofanira kuva nepatsanuro yerudzi rwenyu. Pane gakava kumidzimu. Paita shumba mbiri dziri kurwisana dzakabata chiro chimwe chete muchidhonzerana. Ndizvoka? Paroda kugadziriswa apa kuti dzinza rimwe narimwe rimire riri kwaro uye rimire riri zvaro. Iye amhuri yako yese. Ndizvoka? Iwe musha muno muri Muzukuru. Wakarumurwa here kubva muna sekuru kozviri. Wakarumurwa here kubva makujeke kozvimirira kuti iwe wamutoriondo. Ana anongoita zvekudzimba zvekubhawa. Iwe ndo pandati shumba mbiri dziri kukana dziri kurwa. Dare rako rese iri kuti ritange kuita zvakanaka iri rigadzikana. Wamwe wana wako wari kuba. Baba ibatsirei Baba ibatsirei Baba. Asi chandida kuti ndikubatsire, chandida kuti ndikutaurire kuti hondo yako itange kutambanuka. Iwe dzinza rako riri kukana asi riri kukana nere pakuti uruzwa. Saka panoda kuti pagarwe pasi poiti pamitete inoiswa. Ndizvoka? Yokumbirirwa worumurwa kubvou. Ochichimira wakudaidzwa mutupo wako nerudzi rwako chairwo. Wandizwa here? Ndokuziva kuti hondo yekutanga taita sei? Tarumura. Kwete kuti unonzi kujeke bonga ukuiona shumba ruku. Haiti. Ndo pane dziwo renyu rekuti kana mukazviona kuti mega unoda kuti mise musoro pamwe chete munoita kunge vanhu vakaurayirana mukadzi kana kuti vanhu varukaninana mukadzi. Uziza wacho wakubata nekumhuri kwesewo. Ndizvoka? Kusvika kuwazukuru. Mwana wenyu mune zvirwere, chirwere chacho ndechibhakera nenoise. Wanozivikana nenoise pese pawasvika. Noise. Wanoda kugona kukana, hawakaniba asi tarukaniswa. Wazwa here? Saka nyaya yako inoda kugarwa pasi yakadai izvi. Ndeyekuhwarara togara pasi mwana sekuru kujeka. Ndizvoka? Togara pasi newe nebhuri yako unotsvaga samukuru. Ngandikubatsire ndikati unogara pasi ndingakutenderedza. Unotsvaga samukuru. Obva wamupa mari kwete hombe madiki. Gogo goenda tumwawo. Wanasa kujeka ndau yawo, unosvika kwasabhuku. Obva wadzika ndau yawo ndiri kubvunzawo mutupo. $20 kana $2. Handi ndo mafambisiro inoita. Wanokupindura. Aiwa. Like
kana wachiuziva vanokutaura tinouziva, kana wasingauziva vachakutaura hatudini. Tawana mhinduro ipapo ndiwo patinochitanga dare redu kuti aiwazve kana wati havauzivi takupindira wese wana gogogo kuti tibvunze mukomana kuti ibonga here, ndisoko here, ndimheta here, ndinyanguru here, handizvoba tateedza mutsetse. Tikawajamba waliona nyakukurera hazvigoni, apa uchazoda kubhadhara marezwa hazvigoni, hamufaniri kutotukana pa, munofanira kuwirirana nekuyanana. Ndikoda mudzimu padera wese. Kana kudzinza kusingasvikiki haisi mhosva. Pahoko yenyu yamunenge maisirwa iyoyo tototenda kuti pakaberekwa wanakomana ndiye anenge ababa. Kana marumurwa kubva kwakujeke toti muri wekwamusasa. Pahoko yenyu ipapo munema kuti ndepe kwamusasa. Hondo dzinofanira kudzikama. Moita kachiwanhu kenyu kamunoita kanyainyai netumhamba twenyu tunyainyai kuti pano pakunzi pani pamusasa ndizvoka tobva tadzikamisa mhepo dziya dziya. Ha, zvinotoendawo kumabasa zvichisenza zvichiita mushe. Hondo yekudonha yamuri kutaura, mhepo dziri kutaura pamwana wenyu hadzisati dzapatsanuka ba, dzakasangana. Dzakasangana. Tikabata nhorondo kana toti mwana wenyu abudirwa ataura panapo, toisa mafuta toti ngatizadzambai pauri kutaura, muchazoona kuti munoita kwamanyarara kuenda kuendeswa pamuti. Mazwa nekuti inobata zvese. Nhasi yataura zveuroyi, mangwana urombwa, wedza yataura ichi, wedza iri nyaya imwe chete. Saka inoda kutanga yagarwa nayo pasi, yobudiswa, yoongororwa ichitaura kuti mhepo izvi iri kutaura kuti ndimeri shuwa here. Avo wakaenda kuHarare wana manyarara wati tiri kuenda nene mudzimu wanga wataurwa ikoko, wachiendeswa papole magetsi, ng'ombe ikatoparara. Mutumbi weng'ombe wakaparara, kwenda kotsvaka nenhamba dzacho kumunicipality hazina kuonekaba kani. Neimba yacho haina kuonekaba. Ndikazovaudza kuti ayo mamurutambiswa. Chimete kupangidze rumu nhamba yacho ndekwakujeki. Wanzwa? Saka mungaita yenyu chiki nehasha. Handikurambiri pachiki nehasha dzenyu. Asi inoda kuti teerera. Inoda kuti mutanga mapinda mumatare mobudisa mudzimu wacho. Moronda mudzimu wacho kuno zvautaura ndizvo here. Nekuti munazoona uparirwa mhosva. Munokoporerwa manzi mutishincho. Apa mikudzinza kwenyu kurutokanawo kwazvakamirawo nyangararo. Saka tinoda kuti kupatsanura. Iyo mira mushe kudzinza kwenyu. Tobata iyi toiswatudza futi. Wow! Yabva yanaka. Mari zero yanga munhu wanga akatoka moti ngamunhu kutanga munhu. Zvakanaka. Zvamunoita tichagara pasi. Tochikumbirira nyaya dzirudonha idzi kuti tabvuma mhosva. Chimirai kumonya wana. Mazwa. Tadzimisa toronga chekutanga ka. Hakuna dare rinotanga washe woye
kune hondo, hondo kune hondo, wana wanochema, baba wenda kupiko, wana wanochema, baba waita seiko, baba wenda kupi, baba wakapondwa. Uya kune hondo, hondo kune hondo, hondo kune hondo, uya hondo kune hondo, hondo kune hondo,